Muri yaZimbabwe ndadzoka zvekare ndauya manje ndine shumba yezvigananda yekuti ikasvika zvigananda zvinomhanya panorohwa marata hapana anomira panenge pasingachamirwe iko zvinezvi a lot is going on zvakawanda zviri kuitika but zvakawanda kudai so muri yeZimbabwe regedza tibva tangoonesana nyaya dzacho dzakati koshei dziri panapa handiti because zvinhu zvingori very important. SADC will convene an extraordinary Troika summit of head of state and government on 22 June 2026, hosted virtually in partnership with the government of Republic of Malawi as chair. The summit will bring together the organ Troika to deliberate on critical regional peace and security issues, reinforcing SADC's commitment to conflict prevention, democratic governance, human rights, regional integration, and sustainable development. The meeting will be preceded by seasons of senior official and ministerial committee of the organ MCO. Saka panapa zvinenge zvatotanga panenge pakatoipa pachataurwa zvinhu zvakawanda ndozviziva ende ndinoona kuti vanhu vakawanda vanotanga kuti ha iwe ko chiri kumbonyanya kunetsa chii inyaya dzipi dziri kuitika but tiri panyaya iyoyo iko zvinezvi vanhu vekuZimbabwe vari kuchema kufa kwaita Victor Matemadanda vakasanganawo nenjodziwo zvakawanda zvanga zviri kungoitika zvanga zvisiri kunzwisisika but vazhinji vari kutaura zvinhu zvakasiyana pamusoro pekufa kwaVictor Matemadanda ende zvizhinji kana ukanyatsotsvaga nyaya dzacho dziripo dzagara dzaitwa zvekare panapa pachivhitivhiti chenyu but pane nyaya iri panapa iri kubudiswa netimu inozviti the presidential anti-2030 chikora zvegananda vari kutaura kuti zvoni I am reliably informed that Mutsvangwa is set to receive 800k for his recent press remarks and essay interview in which he mocked serving generals, Vice President Chiwenga, retired generals and war veterans who was acting on ED's behalf. We are in a critical situation. Ndo yatakuonawo manje yakuchitaurwa panapa saka ndabva ndangomhanya ndikati aiwa panenge pakudonhedzwa zvigananda panapa kandisanda kunzwisai shumba yezvigananda yakutanga kudzova izveso ndozviziva kuti uchasumudza chigananda nenzeve uchirovera pasi kuchite bwa ndozviziva kuti panenge pachibvira panenge pakaipa so tell a friend kuti zvatanga munhu manga makamirira auya regedza tiunzwe kuti nhasi ndezvipi zviri kuda kutaurwa panapa and I don't know kuti how are they planning to take over. Regedza kuti vatangopinda munyaya yacho kahwani papapa because ndingazokunonotsai kunzwa nokuti vanhu munenge kunzwa manyukunyuku. Over to you Mr. D. Pamusoro emadzimambo eZimbabwe masabhuku nevese imi makamirira matunhu ekutonga nyaya avo vanorasa ng'ombe musapinda uku imi madzimambo uku kuti mushandiswe kuparadzanisa nhaka yedu yatakasirwa nemadzimambo edu. Ndini Dr. D ndikutaura nhasi. Kana chimbotaura ka momwandopenga ndakuudza kuti zvana cab 3 handisi kuda kuzvinzwa izvi. It's nonsense. You ignored me. Ndakuchipama manje amafinals muninzwe vazukuru vambuya nehana. Ndini Dr. D ndigere pano pasi pemuti ndakabata mucheka wangu mutema ndakavaudza kuti uyai munditore muone munotsva sei. Zvino vachasha manje inda kuzovavinga kuzovapisa zvese zviri kuitwa naMnangagwa garwezi ndezvekupenga mozamari inopengesa seni zvangu Dr. D mukandipa mathazeni akadaro nemazimota ndoita medi mune matendedza musoro kozi zvinhu zvakanzi izvo iwo haufa wakazviita asi wakuitiswa nevanhu wakushandisiwa nevanhu kushandisiwa naMnangagwa nenyaya yekuti mari ari kukanga zvoti mari yacho ndeyedu ndeyenyika yedu yatinoda kuti tigovane nyika yese. Munomboziva vazukuru vambuya nehanda munhu wese muZimbabwe ari worth kuti apiwe 1 million pamwedzi. Munhu wese ari muZimbabwe. Zimbabwe yedu is a very small country man. 16 million 17 or ikaita 20 munhu anokozopiwa 1 million chete pamwedzi 1 pamwedzi.
nditaurire imi goridhe rosha munhu anonorichera iri tochiunza machaina acho ochinyatsokuchera topamba sere yawo kwete zviri kuitwa izvi murunduza nditeerere vazukuru ambuya nehanda vamwe handiri kupenga takatarisa kudai kutarisa kudai ndakataura kuti ndine masoja angu ndinini Dr. D vakandimisa apa ndakuzai musi uya ndikanyika tikati wanga uri musechina dheti handichazivi kuti ranga rireni asi ndakudzoka futi kunemi vazukuru ambuya nehanda batai hana don't worry asi mofanwa kuwaraka uko zviri kuitika ebhesikopo ka motedza kuwara sei motowara asi ndakataura kuti mbuya nehanda vane masoja avo imbosana nezvana chiwengezo mbuya nehanda vane masoja avo yes chiwenga aripo ndikomanda ndigeneral pana anozviramba hapana munhu angagwa ane rengi ipi kwanzi chifu chi imi vanhu vasandipengera apa ndinini Dr. D ndiri kutaura ndigere pano right hanzi constitutional okay indobva ndati constitutional right constitutional all right ini ndiri kuda kuti munhu angagwa ngaasaini munhu zova nazimbabwe vasikwambwana ngaasaini chete ipapo bopa ndechingodona kuti asaina ndinavo vanhu ini vanenge vakatarisa kuti zvechokwadi asaina ndobva ndati yes muchanza kuti ngoma zorira sei apa handisi kudzokera sure utsotsi hwawo hwese ndouziveni ini ndakaita ganda guru ini vese vanatongogara ndakarwa nawa hakuna ganda kaguru asina kurwa naro ndini Dr. D ndiri kuziva vana vezimbabwe vazukuru ambuya nehanda musambabatirwa hakuna izvozvo zvekp3 yavo yavari kuitai aiwa imi inini ndiri kufaita ndiri 1 nemasoja angu munizwisise but soldier is a soldier. Soldier is a soldier. Soldier, that is why you said soldier riri muZimbabwe nderangu because nderambuya nehanda. Nasekuru kagoyi. Ndiri kukutaurirai ini handisi club zana vana geza vana noxfever indi murwe hondo ndakarwa hondo yeZimbabwe remember ndakuziva kuti vanhu vakaita mistake pane chiprogram chanamboteera anzichichi kwaitakaratsika papi makaratsika mamhanyira kunopemberera independence makava magamba 7 akafira pachinhoi aitwe honored makumhanyira kunodhakwa kuindependence yacho yauya nani magamba 7 makarasa ndoda kutaurira chokwadi vazukuru ambuya nehanda takarasika papi ndakaziva program iyoyo mapfupa ari ikoko kuMozambique ndiani akambotevera ikoko hakuna asi vabereki vanongoti kuda mwana wedu achasvika vamwe vakusvikirwa nevana vavo zvava zvipoko wezi munhu anopfuka ndini Dr. D ndiri kutaura iwewo munhu angagwa chanjera zvinhu zvauri kuita izvi iwe wasvika pamapetopeto unoziva nyanza kana chidai soka ichifa chanuraka inenge chirasa marara nematanda netsvina vamwe vanhu vanozonhongwa ikokoko mujecha uzvipinza mujecha iwewe munhu angagwa ndii ndiri kutaura ini ndini Dr. D apa ndati ndikuudze izvezvi makandikanganisa pa ungada wakapabva apa wanga uri musechina iwe
pamwauzizi ndinda kutokuza ungada akabva uri museshinewe two weeks 3 weeks amene ipapo masoja ambuya nehanda asunga ndakati inini huyai ndiri kumanyika lendi ndimubako ndigere pasi pemuti ndakabata mucheka wangu mutema nechimbweno here huyai muone kuti munotsva sei ndiani akapasvika ndakavaudza kuti mune zvikopo zvine manevhigeta nditsvakei mundione ndimi muchazosazisa nyaya yese iwo Mnangagwa ndounzwira tsitsi stereki asi hapasina zisi dai wakasarenda nyika iyi kupofu vana veZimbabwe kuvana vazukuru vambuya nehanda nguva iripo yese zoti mari inonakidza mari inopengesa munhu achiza chinzvimbo chauinacho unonzi purezidendi wevanhu veZimbabwe upurezidendi hwokuba hwosina kuvhoterwa wakuwedzera zvekurwadzisa vana veZimbabwe vasina kukuvhotera kuvapa punishment zvechokwadi iwe Mnangagwa ndini Dr. Day ndati I'm coming there indakada kudhara handichombodi kana basa remugovernment never handichombodi kana kumboitwa kana musecurity kati never wegoridhe riri kuba vamwa handidi inda kuti kana ndoda kugara pamusha pangu pandiri izvozvi ndomushongwe umubako ka ndotova right izvozvi zvendiri kwa zvamuri kuita muri kupwanyira vanhu dzimba ndiuze kuti munhu shuwa kuita plani yake kuunganidza mari bhurudhoza rongoya ropwanyiwa aimiwo futi vana vabuya nehanda kaimiwa vazikuramba nhaka ngwarai batai munhu yeye anova nebhurudhoza pondai hakuna rimwe bhurudhoza richazoya futi zvimwezvo neava vari kukidhinepiwa makatarisa batai vanhu ivo vari kubata hakuna kutarisa munhu achinokandwa mubhutu memota makatarisa batai mota yacho tungizai moto ndini ndiri kutaura Dr. D taneta nekudhererwa takatarisa heyo KB3 makazviona zvaitwa ivava vanoti isusu hatizvidi ukaona uchinzi wogara pasi hauna chauinacho uri member of parliament uri kuudzawo neumwe munhu kwanzi gara pasi hauna chauinacho zvorevei nduze vana vamakamuri ava vakaedza pese pavanoda ndiri kukuza vanhu ava vakafaita yes vanga vari vashoma asi vakafaita vakaragidza chido kuragidza kuti tiri vazukuru vambuya nehanda ende hazviperi zvega ndini Dr. D ndiri kutaura that is why ndichiti varume ndakadara kudhara ndikati inini mbune ndoda kumubata Mnangagwa masoja angu ndakavaudza kuti musashoot don't shoot ndichamubata mazuva akaswedera zvimwe zvavari kuronga kazvika zvatova out of topic handifuti nguva yacho inomirira sezvozvo ini masoja angu kana mweya wambuya nehanda wapinda please ndapota nguva zvese zvavari kuronga zviroshaya basa izvi ndini komanda wemweya Dr. D ndini ndiri kutaura ndigere pano pamusi wemuti pasi pemuti mubvuri wambuya nehanda ndakabata mucheka wangu mutema nechimbo sekuru rangu Gagovia ndikuresa chinzoya vana veZimbabwe nyaya yangu iri pekuti zvese zvavari kurongazi it's nonsense why ndichidaro hapana chinhu chandisingambonzi chinoitika day by day muhurumende yeZimbabwe never hapana kunyarara zvekuti ndakapusa ndokuti ngwadzi inonoti ngwadzi
zvino ndakutaura kuti izvo zvakwavari ivavo vaipuruza vachichinyira maopposition kuti iwe ugara pasi une nzara. Imi muromo wokutaura iwoyo nduze iwe uri MP wonziwa nomwe MP kuti iwe ugara pasi une nzara. What does that mean? Ndinoda kuti imimi vazukuru amboyananda mundipindure ipapo kuti zvinorevei. Umwe MP ataura umwe MP kuti iwe ugara pasi une nzara. Kwewe waguta nei? Mari dzavo dzavari kupanana idzikazi ijeri. Ndini ndiri kutaura inini komanda wemweya, komanda webako. Vachazisiya ende hakuna tsitsi futi ndiri kutaura. Ameno mwana pamberi naChiwenga, I don't know about that. Pamberi kana Chiwenga wacho ari right. I confirm. I note it. Ari right. Chiwenga munhu akasimba anoda kufira chokwadi cheZimbabwe. Varume, ndakaenda kuhondo ini ndine 18 years. Kutorwa pachikoro panonzi Old Mutare Mission. Usiku takatorwa please. Asi vashoma vakasvika. Ndiri kutaurirai ini komanda wemweya pano Dr. D. Tisatamba nenyika iyi. Shuwa. Munangagwa unonzi akabuda negoridhe reZimbabwe. Kunotora pai mumugodhi. Kandiya kuti mugodhika mubhengi reZimbabwe. Ndozive kuti imimi vazukuru amboyananda munonzwa sei. Ndozokera kana kumamusha kune chembere dziri imi kumaruzeva ukaona upenyu ukavava mutaundi ka ko vari kumusha nduze ndati ndiuzei kuti ko vari kumusha ko kunogayisa uvhu chigira chacho hachina peturu. Sadza vacharuwana kupi? Ndobvunza vacharuwana kupi? Imi muri mutaundi magesi acho hakuna. Huni muchazowana kupi dzekuvesa moto kuti mudle futi sadza riya? Imi vanhu ngatisvinurei apa. Aya ndiri kutaura inini manzwa aya ndiwo mafinals. Ndini Dr. D, muzukuru wamboyananda. Ndigere pano ndakabata mucheka wangu mutema nachimbo yani yaseurwa guvi. Ndakati huyai mundibate. Itsai manevigeta enyu. Asika ndiri kumanyika land. Huyai mundibate. Sechai asi anongondiona anotsva ene ndokutsva kwacho ikoko. Kwete mheni kutsva. Ndini ndiri kutaura komanda wemweya. Sachinzwai vana veZimbabwe, nyaya yedu iri pakadai so. Munoziva munhu ane brain chasha, ane brain dzakakwanaka haurari wakazvifukidza musoro wese. Si akaburi kanopinza mhepo kekufema nako. Fanenge akamuka kanziya ameno kekanotambira kutozituzi nekumvura uko. Ndo zvatomva kuti chichi. Sa ndo zvatatasiyana nazvo. But imi vana veZimbabwe, don't worry. Ndakataura kuti kana tsuri musunorira tsuri please. Garai muzimba zenyu. Because apa patapinda manje kapi. Aizoziva vamokwanzi. Ini mwoyo wamboyananda. Wangozikati umbomira signature yamunangako. Yei. What for? Masoja angu ndakandizira kuti no, command imbomira itione. Ndiri kutokutaurira chokwadi chiripo. Masoja angu ari ready
kuona kuti ngaasaine kuti bhiri ndizvo, ndopachazoona kuti azvimamira. Ndini ndiri kutaura, komanda womweya, komanda webako. Saka vana Zimbabwe musanyanya kuneseka, vakatirova pa neutsotsi hwavo. Hehe, shuwa minisa anonzi ogara pasi une nzara unachawi nacho. MP achiziva nomwe MP ndakuti vabhadhura mazimari avo. Imi indokuza ava vakafaita, vakamira nemakumbo avo, vakamira kuziva kuti takamirira Zimbabwe, vakashinga. Azauyitwa track down. Ndoda kutoita worsening things. Uda kuita track down munhu ataura chido chake. Ndo zvamururambira mavhota. One man, one vote. Ndizvo. Zvamaiti hanzi uku noku noku. Hapana chandisiri kuziva chiri kuitika muZimbabwe. Ndini. Because ndirimo muZimbabwe manje. Zvino manje tanda kuzomamisana. Kana kuti kumamisana ka kwakurovana manje zvibhakera. Ndokuzaka. Zvokuti tinzwisiseka zveka zvinonesa. Zvemabhuku umwe chirungu chake chiwati wati muparamendi mukaona munhu achitaura nechishona chake azvoti agone chirungu. Aida kuti nyika yese inzwisisike. Not blah blah. Aida kuti nyika yese inzwisisike zvaari kutaura. Kana ari manheru manheru, kana ari masikati masikati. Moroi makadini. Ininika ndiri kukorokotedza ava vakamira sevanhu vasambowara. Alright, shega ndikuzadzisirei manje vana veZimbabwe. Ininika ndauda kutaura zvishokwadi. Hondo iri kuuya but haisi hondo. Imachi yekunobvisa chi Mnangagwa pachigaro. Asi iri isusu nemakomanda ane ningi nemasoja yangu. Yes. Haisi hondo. Kungoro chibva chete ndakada kuti handidi any blood remwana weZimbabwe rinodeuka. I don't want. Zvavakaita izvozvo zvakatokwana. No more. Ndini Dr. D. Saka vana veZimbabwe vazikwambwana musawara. Makambobira imi. I don't know. Ini ndakurira kwangu kwamutairo uku. Tachibira rwizi soka. Pasina bridge. Pasi unozi Mutano. Iyo uri kuenda kuchigaya kumhiriko. Kumaplaza. Zvigaya zvaiva nevarungu kumaplaza ka. Wodarika Mutano uya kubva mumaruzevha hakuna kana bridge. Mutano uya newaya. Apa akabereka 1 bucket. Ugodai. Vamwe vanonera mumvura. Nduze. Saka chitika. History taught us a lot. Hatinoti tichiwa zvinhu marabishi ndoomwe munhu. Plus yefutika. He's not a Zimbabwean. Muzambeni chete izvo handiri hangu nazveni zvokuti kwani Zimbabwe. Isusu chatoda isusu kusununguka tigare zvakadini zvakanaka. Obama nakuitonga here America. Achiva Kenya. America. Ndiani angasingazivi kuti America Obama bva kuKenya. Handiti izvo handina basa nazveni. Asi utongo hwacho ngaudiwe nepovo yenyika. People of vulnerable organization. Povo. People of vulnerable organization. Ndo zvandoda. Handiti zvino Mnangagwa aitadza nyaya iyi. Chake kuba mari. Kwa mari yacho unoenda nayo here kudenga yo Mnangagwa? Mbonduza. Unoenda here nayo? Kana Bhaibheri rakataura kuti kwanzi zvepasi pano ndozvepasi pano, zvekudenga ndezvekudenga. Kudenga kune mutemo wacho. Zvepasi panapa mutemo wacho iwewe warambiwa nevana vepasi, vana veZimbabwe havachadi vaneti. Ndini ndiri kutaura. Musazonditi ndakaipa
kana makuona masoja angu akupinda musazoni ndakashata. Ndini ndikutaura Commander D, Dr. D. Musazoni ndakashata havana chiwenga iri vafana ava. Ndini ndikutaura ina handisana nokusivherukeni ina handisana gesa inini no indozi Dr. D Shiranga mapenzi. Ndini ndati ndiri muno muZimbabwe vuya mundibati sechai manevhigeta yenyu apa ndiri kwaMutare kumanyika rendi sechai makomwese ndiona anopasvika ndichokupa hindi ndiri kudhuze nekwana Tangweni uko ndokwandiri svikai sechai moti munotsva sei. Ndini ndataura vana veZimbabwe soko randava kusira nderekuti musanyanya kudini kunetseka isusuka tapa masaisai tatokwana zvatirizvi zvavaita ndezvekutanga zvi kutamba chako chako taneta nezvemahumbwe ndati kudini taneta nezvemahumbwe ndosaka nditaura kuti Zimbabwe takaitora nepfuti varume ndakuzai ndakaenda kuhondo ndine 18 years inini haana kuzodzoka kana vabereki vangu vakafara asi ndakaona baba vangu vafa. Munenzwisise haizi nyorei ukaona vanhu vanotuka magamba ehondo akasunungura Zimbabwe akakwana munhu eye I doubt. Dai munhu ega achiziva kuti hondo mamiriro akaita hondo varume hondo haina kunaka ndokuzai ini zvikanzi ngaipamhiwe ndoti no vafana ngavaende ndiri kukuzai kuona kuna chitsvuku varume nzara pfungwa kudini kumhanya kusaziva kuti uri papi uri kudini asi unongoziva kuti asi zvinhu zvangu ndakakwana pfuti yangu ndinayo here varume kuona hakuna kunaka kwatakabvako ndokuzai takatorwa sepachikoro pakuti Mutare Mission kuma 2 AM nevakomana varume takafambiswa ndokuzai uzodaika vana Kairezi River varume takafambisiwa asika zvakanga zviri right because zvakanzi vanoda simuzai maoko tikasimudza Yesu vakasara hamenowo nemweya yavo but kana ruri rufuka chero vakasara vacho vamwe vacho vakafa isi takaenda yes makomunedzi vakafa asi ndakadzoka handakadzoka chi baba vangu vafa after makore mai wako hawazii baba wako hawazii kana ari sisi kana ari munina never asi honai zviri kuitika izvi chii zvechokwadi ndini Dr. ndikubvunza okay mazuva ane ari ndati inini vanhu vagadzirise magariro avo vakaita ndayekuti ndati handingati hondo haisi hondoka kunongobvisa president chete haisi hondoka ende remember ndakataura kuti handina mwana weropa repofu ane ropa rinodeuka handisi kuda mbozvinzwa ropa chadeukira kupi kuState House ndakati ndikati mukanzi kana suri yakurira please pakai vanhu garai muzimba dzenyu because tiri pofu muri pofu garai muzimba dzenyu varidzi vebasa vodini vosakura nekuzunza munizvise varidzi vebasa vosakura nekuzunza mandizisa vazi kurambuya naenda ndini Dr. D ndaenda.